generation yana baba vedu nana mai vedu yekuti baba vaishanda kubhuruwai mai vachigara kuningiri kuwatsomba pamutare kumwe weshumba vozoona baba mukupera kwemwedzi vatambira vosikovaona 2 days vodzokera futi bhuruwai. Hatisiri mugeneration iyoyo. Mamarriage aezvino mukangoparadzana some kilometers muchigara some kilometers away mato apply kuparadza marriage yenyu. Saka ndikufunga kuti inini kutaura kwese kweaudio yake kuya kusikobvisirwa nekuonekwa kumusha vodzokera kumabasa kwavo. Kana zviri zvekureva kuti kusiya basa nekutorega, I can't advise this sister of mine kusiya basa. Asi handifungi kuti vangabve vese kuSouth Africa panga achizonzi ndinokupa mari. Wagomana uyai muone zvaitaka television Utindi TV yashata Utindi TV yaba kanjanda uyaikane muone. Tisati taenderera mberi nenyaya yedu, ndoda kuti nini sunungukaiva nenyaya dzavo. Chirongwa chino tinonyanya kuchiitira vanhu vari kure vatisingakwanisi kufambirana navo. Munoshandisa WhatsApp, namba yedu iri pamusoro apo iyo, moisa maaudios kana muine maproblems anoda kugarirwa pasi semagariro ataita inoyi nhasi. Anditika saka kuti tisakupedzerai nguva, regai tipazise muenzi wedu watinaye panapa. Muvhangeri makadi Azimba makadi ere tinofara hedu kuti sei kumba kumba kwakanaka long time very long one. Anhu ari kutsvaga hei pana hey mabasa acho netime kusaonana nekusasvika kumaofisi kwenyu muri kutsvagwa tadetswa tikati ado chiregai ndiite kuti vauye zvakanaka. So havasirivo vega vatinawo semazuva ose. Vanhu vari kunetsa futi. Tine chirongwa chatakatanga kuparura mazuva afurawo chataiti hurukuro dzevaviri. Saka vanhu vanga undinetsa asi makatinyemudza zvamakangoisa maikanjanda kahwani pano. Zvino nhasi ndauya zvenavo. Sanganai navo mhoresai mhuri yeZimbabwe. Makasimba ere mhuri yeZimbabwe? Aiwa isu tinofara nhasi tiri pano paUtindi TV. Tinokutendai nerutsigiro rwenyu. Uye nhasi tauya uri musi wechina. Ndakanangana nemadzimai kuti nhasi musi wechina watinofana kuenda kunodzidziswa nekuda kwedzimba dzedu, kuti tinofana kugara sei nevarume vedu, tinofana kuwawachira, kuwagezera, kuwaita zvakawanda zvatinodzidziswa. Saka ndo zvendangoti masikati ezuva ranhasi tingokurudzirana semadzimai, ndiri kusaidhi rekumadzimai uko, kuti handei kuchina tinodzidziswa kuti tinodzibata sei dzimba dzedu idzi. Mavanzwa kuti vanokwazisira pachiAmerican ka. Kati muAmerican kwazisa vanhu unobva atanga kutovhura nemavhesi zvichienda zvakadaro. Wow. Saka ndofunga kuti tibve tapedzana mai. Chirongwa chenyu chakamira sei? Vanhu vari kuda kuchizwa kuti chichiri kuuya here kana kuti chakatogumira paya hurukuro dzevaviri. Chirongwa hurukuro dzevaviri chiri kuuya manje. Pane zvitanga tichimbogadzirisa asi tiri kuuya, hatigumiri ipapo. Tiri kutoita maepisode tiri kuuya manje. Rambai makatibata ipapo paUtindi. Right. Sekuvimbisa kwandaita tichangotanga chirongwa chedu kuti ndine hanzvadzi yangu panapa iri kutsvaga advice kubva kwatiri tese. So zvatichaita isusu, imimi muchashanda muri mucomment section. Asi isusu nhasi uno tichanyanya kuda kunzwa kumuenzi wedu anoremekedzwa muvhangeri evangelist Pastor Frank Fushai vari pakati pedu. So kuti tisarebesa urahwatondondo, regai ndikuplayerei audio iri panapa munzwe nyaya iri kutaurwa panapa namai ava. Ero takanjata makadi zvinyu.
inini ndiri zvaiti zvangu. Ndiri mudzimai ane makore 30 ekuberekwa. Vabereki vangu vakashaya. Saka takazokurira mushama nasekuru. Ini nevaning'ina vangu tiri vashanu. Tine mukuru. Saka ndakazoroorwawo kwandakaroorwawo nemurume wangu. Then murume wangu akabva azoitawo zvakaita ndobva andisiya. Takanga tane vana vedu 2 vasikana. Saka zvadaro takazosiyana. Vabereki vake ndobva vati hazvigoni kuti inini nditakure vana sezvo ndisina vabereki. Ivo vachisare nevana. Saka ndakazovasiyira vana vavo. Ndobva ndauya zvangu kubasa kuSouth Africa. Saka ndakashanda zvinhu zvane 7 years zvaitika. Saka ndakashanda hangu zvakanaka kuno kuSouth Africa. Mwari wakandikomborerawo ndobva ndazowanawo stand yangu ndobva ndatenga. Ndiri muprocess yekuti ndipedze kubhadhara stand iyi ndakabva ndazosanganawo akatiwo anondidawo boyfriend. Saka takafambidzana zvedu. Saka mukomana uyu akanga akati iye arifana kundiroora December watadarika uyu 2025. Saka ndakazomukumbira kuti azvaigona nekuti handisati ndakapedza kubhadhara stand. Saka ndakabva ndazobva handinzwisisa ndobva ndapedza kuzobhadhara stand yangu gore rineri. Ndapedza kubhadhara stand. Saka ndakati ndakuda kutanga kuti ndiite sendi wake. Ndokubva anditi hazvigoni kuti iwewe uvake zvakare. Isusu takanga takawirirana kuti tikufana kuroorana April this year. Saka nyaya yangu iri pakuti ndoda kubatsirwa kuti ndoita sei ndoendere kunoroorwa ndosiya zvandakanga ndatanga izvi kuti ndichitange kuvaka. Mubvunzo wotizve anozokwanisa here kuti azondibatsire kuvaka because inini ndine vana. Hongu ari kumba kwavo asi chazosvikongwe kuti vanenge vakuzodawo kuti ndizenge ndinawo. Saka handisi kuziva Elda kuti mungandibatsirawo sei kuti ndosiya hangu here kuroorwa ndomboita zvekuvaka kana kuti ndoenda ndonoroorwa. Ndakukumbira kuti mundibatsirewo kuti ndoita sei because now handisi kuziva kuti ndoita sei because akanga hama dzakatoudzwa kunzi muroora ari kuuya April. Saka ndikushaya zvoti ndoita sei. Ndomusiya hangu here ndopedza kuvaka kana kuti ndosiya zvekuvaka kuenda kunoroorwa. Saka ndo zvandoda kuti mundibatsirewo Elda kuti ndoita sei. Ndibatsirewo ndotokumbirawo kubatsirwa kuti kana zvichiita ndomusiya hangu oenda. Inini ndokupedzisa zvandakatanga. Akandiudza kuti iye anokwanisa kundipa mari yekuti nditange business. Then ndozovaka nemari yebusiness iyoyo. Iyezve akanga ati iye iwo woisawo yako mari ndoisawo yangu mari totenga imwe stand isiri iyi. Totenga stand iri muzita redu towaka. Kana zvakasununguka iwe wotengesa iyi yako iyi. Kana usingade kutengesa mari yako yebusiness yandichakupa kuti ugotanga business wozongokontinya kuvaka stand yako. Asi takugara tese. Nyaya yake iri pakuti iye akuda kugara neni. Saka handisi kuziva Elda kuti ndoita sei. Ndosiya hangu zvestand here zvekuvaka izvi ndoenda kunoita zvemarriage. Kana kuti ndotokumbirawo kubatsirwa. Elda kanjanda makadizvi.
Right. Ndo nyaya iri mudariro. Yeah. Tompatsira sei madasikana. Nyaya tiri kuinzwa. Nyaya tainzwa. Nyaya yake iri kunetsera kuti munhu asipo by this time patiri panapa. Zvazvichinzi tiri kutotaura naye taive nemibvunzo yataida kuti aclarify tisati tamupa answer, nekuti ari kutaura kuti ndiri kuda kubatsirwa. That is an advice. It's an advice yaari kuda. Advice shona inoti munhu pangwa zano uine rako. Zvinoti advice haisi medze pedze. Atiti zvatatotaura ita izvozvo ndizvo final. Ndo zviri best. Tinongokupa zvatinoziva zvakanaka in life. Pama certain issues anenge auyiswa. Takanzela nyaya dzakawanda. Unogona kuona kuti nyaya iyi yauya yakadai inoda kubatsirwa nenzira iyi. Iyi yauya yakadai inoda kubatsirwa nenzira iyi. Yoita same nyaya yakafanana asi macharacters akasiyana. Inotobatsirwa nzira dzakasiyana. Haufananidzi nyaya. Zvinoenda nemauiro ayaita. Uyu nyaya yake iri pamarriage over stand yake yakufana kuvaka nekupedza. Zvikureva kuti this coming husband kana kuti this coming boyfriend, husband to be, ari kuemphasize kuna sister veda kuti hazvigoni kuti upfuurire mberi nekuvaka isu taane program yekukuroora. Nekuti takamborega kuroora namuna December uchiti uda kupedzisa kutenga stand. Zvino stand yatengwa yapo. Isu nobva tatenderana kuti April toroorana. Zvino ukapfuurira mberi futi nekuvaka, zvinova kuti zviri kudelay process yekuroorana. Zvandandichiti zviri kuda mibvunzo dei anga aripo. Ndinoda kuziva kuti ari kuda kuroora murume. Handiti haasi mukadzi. Zvoti mari iri kuunganidzwa yekuroora haisi yemukadzi, ndeyemurume. Zvoti process yekuroora haina chairi kumisa kuvaka kwemukadzi uyu. Nekuti hapana mari yemurume iri kutorwa ichidisturba kunoroora. Uyu ari kupfuurira mberi nekuvaka kwake, asi uyu achipfuurira mberi nekuraisa mari yekudii? Saka hapana chiri kumedza chimwe pane zviviri izvi kana takazvitarisa. Hapana chamedza chimwe. Saka zvinogona kungoenda zvese zvakadaro at par. Uyu achitopfuurira mberi nekuraisa mari yake yekuvaka stand yaakatanga. Uyu achipfuurira mberi nekuroora munhu wake waari kuziva kuti ane stand yake yawana ainayo. Ani mazona. Nekuti hazvina chachikashata ipapo. Right. Touya pakuti mukadzi uyu kana kuti musikana uyu ane basa raawanikwa achitoita. Nekuti ati akabva kuno kuZimbabwe akasiya vana. Nekuti anganzi vana vachiri vadiki plus iye haana vabereki kuvisa vana. That's right. Yakaitwa decision vakatenderana the ex-late my-in-laws ake nehusband yake. Nomba aenda kuSouth Africa. Aenda kuSouth Africa. Nomba anotanga kushanda. Zvakamupa mari yekureiza kutenga stand. Zvichireva kuti nanhasi uno basa iroro ndo paachiri pabasa. Akuda kuroorwa pakupinda kuti stand yawatengesa nemari yakawana kubasa kwake. Stand yawakatenga iyi unogona kuitengesa. Number 1. Totenga itsva toita pamwe chete. Option number 2 yapuwa nemurume ari kuda kumuroora ndekuti kana kuti imbomira kuvaka ndozokupa mari yebusiness inini. Wotanga business. Wova opfuurira mberi nekupedzisa stand yako. Mubvunzo wangu woti ari kuda kupuwa mari yebusiness yekuti atange business ozovaka, ko basa rake iri anaarisiya here? Nekuti munhu ari pabasa kwao. Saka deanzi unongopfuurira mberi nemari yako yebasa yauri kushanda iwo handinei nayo,
mari yako ngaipfuure mberi nekuvaka stendi yako, isu toroorana asi stendi yako ovaka, asi ini newe, nekuti murume uyu aratidza kuti mari anayo. Zvakanaka izvozvo. Zvavaine mari ngaaunganidze mari vatenge stendi inoti yavo vari 2 nemurume uyu yavanovaka samwe, asi mari yeuyu omupa mukana wekuvaka achipedzisa stendi yake ovaka, nekuti 1 amenshina kuti ndine vana vanoda kuzouya kana vakura, vanonyanya kusununguka vanava pamba pavanoti pamai vedu, nekuti hatitarise kuti atoroorwa vana vatopo vari kukura vachiziva scenario iripo, akavaka akapedza vana ivavo vanondosvika pamba pamai vavo vakasununguka. And at the same time kuvaka mwanasikana uyu moyo wake uri pastendi yake uye uri pachinhu chaanoti ndakaitawo muupenyu nemari dzangu ichi, chisiri chejoint venture. Zvoroti kana achizoroorwa nemurume uyu ngavatange zvavo nefamily yavo zvisinei nestendi yeuyu. Stendi yeuyu ngaarege aivake ipere nemari yake, asi kana pachinzipo murume uyu kana aina idea yekuti kana taroorana mai ava ngavachisiya basa, ofuichi hatitarisiri izvozvo, nekuti kana varoorana, kana tikada kutarisa mubhaibheri soko raMwari ndo ratinonyanya kumeja naro. Regedzai nditi mai kanjanda vaverenge kuna Proverbs chapter 31 kubva pavhesi 10, munzwe umwe mudzimai, a vicious woman aripo ipapo, nekuti kana tichikurudzira kwamauya kuno kuti atsvage advice, kana advice yatinomupa iri based in the word of God, hatina imwe advice yatinomupa isina midzi yayo musoko raMwari. At the same time musoko raMwari ndo mune standard yelife yakati twasu. Proverbs chapter 31 verse 10. Mamwe ma-advice yese kana kuti mamwe ma-counseling yese kana kuti mamwe ma-standards yeupenyu wese atinoda kuaplya, mamwe acho anozonofeila mberi, but eBhayibheri they are tried and tested. Akaonekwa kuti kana wateedza haufoiri mberi kwacho. Hativerengei verse 10 yacho. Proverbs 31 verse 10. Ndianiko ungawana mukadzi unoita zvakanaka, nokuti mutengo wake unokunda kwazvo mutengo wamaparera. Right. And 11. Mwoyo womurume wake unomutenda, na iye haangashayiwi pfuma. Unoitira murume wake zvakanaka, haamuitiri zvakaipa mazuva ose oupenyu hwake. Unotsvaka mvere noruchinda, achibata namaoko ake nomufaro. Achibata nemaoko ake nomufaro. Hande wakafanana nezvikepe zvavatengesi. Unondotora zvokudya zvake. Unondotora zvokudya zvake kure. Unomuka uchiri usiku. Anomuka ndopandikunyanya kuda. Anomuka uchiri usiku. Nokupa mhuri yake zvokudya. Nokupa mhuri yake zvokudya. Navashandiri vake basa ravo. Nevashandi anotova delegate mabasa ake avo. Unorangarira munda ndokuutenga. Unorangarira munda ndokudini? Ndokuutenga. Unosima munda wemizambiringa nezvaakawana nemaoko ake. Unozvisunga chiuno nesimba. Nokusimbisa maoko ake. Ande unoona kuti kushambadzira kwake kwakabatsira. Mwenje wake haudzimi. Unotambanudzira ruoko rwake kune chekurukisa. Zoti she is a productive woman. Asi murume, she is a industrial woman. Mukadzi unoshanda, mushandi uyu. Zvorova kuti point yangu iri kuuya pavhesi aya pakuti kana murume uyu achifunga kuti kana taroorana mukadzi angasiye basa, ongomupa vakadzi vaye vekuti house inonzi housewife kana kuti ZRP, ZRP vekuti zuva rese pamba, kuti dedi sauti yapera, dedi handina mari yemuriwo, zvekungopuhwa nemurume ari kushanda. Hatisiri mazuva iyayo in this
21st season. Tapa mazuva ekuti tinokurudzira vakadzi kubata nemaoko avo. Hanzi anofunga chekurukisa ochiita mwenje wakaudzimi nyange usiku. Vashandi vakanovapa delegation yemabasa mukadzi uyu anotoronga kuti imi garden boy itayapo mukomana wamombe inayo muri yake haitamburi. Murume wake anonzi ndia patotanga panyinzo ndiani kwangaone mukadzi akadai anokosha samaparera. Zoti murume uyu anotofana kudada kuti mudzimai wangu munhu andatora andakutora an idol person. Ndatowana munhu angatotenga stand kuraudza kuti ndatozviwanira angatode kumusapota kuti ndoda kuti stand yako ivakwe ipere. At the same time isu tatu toda kutoita mamwe mastand. Hafaniri kuti ngarege kumujaidza kuti ndinoda kukupa mari kuti uzodayo ndoda kukupa mari yebusiness. Ngaratidze kuti aratidze that capacity ine mudzimai wake kuti what is your goals, what is your plans, what ndezvinhu zvaunga uchida kuachiva. Kana iye achimubatsira omubatsira pane nekuti ndiri kutenda kuti awana munhu achitodrive life, achitochengeta vana vari kumusha, achitogona kutenga stand. Saka angamuitire utsinye kumba ati stand yawakatenga atiitengese. Oshaya chaanobata chaanoti ndakabata nemaoko angu. Anopedzisira angoti nekuti zvikaita chaanodyara pamudzimai wake akadaro ipfungwa dzedhauti kuti kokana ndikatengesa zvangu zvanga zviri muzita rangu zvichiti ini zvese kumberi uko ozonditsvinyira. Mind iyo haibve mumudzimai uyu akada kumufosa kudaro kuti akambosangana nazvo nekuti akamborambana neumwe murume mind iyo hatiti. Saka ari kupinda muna another marriage womba wada kutanga kugura zvinoti iye zvese kuti uise zvako ko ndikazodadirwa nemari dzake. Munhu haasi Mwari. Bhaibheri rinoti Mwari haasi munhu kana mwanakomana womunhu kuti angashanduka. Zvoti munhu anoshanduka. Munhu anongotesta muriwo kudai onzwa kuti mune soti yakakwana kudya zoti ndipewo soti hamuna iye ari yangotesta anochinja munhu. Saka ngavamupe nguva yekuti apedzise stand yake iye achiita basa rake rekuunganidza mari yekumuroora. Oi. Mbomirai ndimboti kune madzimai vana mai pane inini ndine zvandanzwa ndatomboita ngaka off topic bichana kuti mudzimai umuntu ngaishande haisitari nguva yekumirira kufidhwa. Munhu ngaite sei uyu? Ngaashande. Munhu oshanda. Right. Ndinofunga kuti tichidzoka panyaya yedu ndinogona kuita mibvunzo. Iye achitaura paaudio yake ari kuti mukomana. Ari kuti mukomana. Handina kumbonzwa panzi murume. Handizivi tichazomubvunza. But ndinofunga kuti nyaya ngatimboiadresa both sides kuti angava mukomana kana kuti angava murume. Hazvina here problems mangwana uyu ane vana vake pamwe mukomana asina kana mwana. Terminology ashandisa kureva kuti masoko anongoshanda kuti kana munhu inini zvandakaita kudai ndatochena musoro ndikaona munhu andapfimba ana achingoti boyfriend yangu azvirevi kuti ndiri boy handisi mukomana asi nekuti mutsva hatina mwana tese haasi kurifira vana vangu haasi nene vana ina ndinene vana ndototi girlfriend yangu kwaari aine vana tu handine ine vana. Saka terminology ashandisa but I doubt kuti mukomana chaiye. Ngatimboti mukomana. Alright. Kana ari mukomana iye ane vana tu zvine challenge. Nekuti mukomana iye atotaura makore ake ati ndine 30 years. Kana ari mukomana kuti tuwane mukomana ari ku 35 by this time
generation dziri kwedzi teti chinyemberana zvoroti kana ari mukomana takutoasuma nekuti tati ndati mboti mukomana kana taasuma kuti mukomana takutoasuma futi kuti mudiki futi kwaari mudiki kwaari paage number 2 akabhitwa pavana nekuti uyo anotoone vana vairi kare saka vane vari brother vatotanga vari mamutu kare pamhuri anonzi anuya makosivanda kuti kamonini mhuri ne2 minutes saka zvine madisadvantage akawanda nechikonzero chekuti 1 mai ava kana kuti hanzvadzi yedu iyi inenge iri kuita upenyu ine responsibility already iri yakawanda kudarika yebrother responsibility yavo iri pamudzimai wavo chete vatoguma ipapo mai vari kuitwa responsibility nabrother vanoona murume wavo asi vanofunga kuti murume wangu ngaandiitire chakati vanofunga kuti mari dzake dzapfuurira futi kunoitira vana vangu saka zvinoreva kuti sensi yekuti arege basa angogara murume wacho achimusapota zvoti anofanira kugona kusapota futi nevana avo nekuti ana achivafunga vana vake ivavo saka brother ava manje kana vari brother manje zvinovaremera kutanga yatiri kutaura kuti mhuri within 2 minutes watoone vana 2 vaune responsibility nemudzimai at the same time zviri pachena kuti kana taroora tinochengeta mainlaws edu vana ambuya nanatezvara nanatsano pamwe chacho nanamainini saka patiri kuita sapoti ikoko nevana vake tu vaya saka inomuremera zvakanyanya paasingazogoni kuvariritira vana vake ndo pachatanga mafrictions akasimba mamwe avasingakuudzoka vachitiudza kuti ari kuitika asi anenge anyanya at the same time uchazoona kuti iye brother we kana ari brother vapinda mumarriage vati fambe mazuva unozoona chinozongonetsa ndechekuti unozoona kuti brother ivavavo vanozoona vamwe vasikana vachaona vamwe vasikana vasiri zera reuyu ndo paanotanga kuona kuti but ndenge ndakaita bland at the same time ndakanjana ngative realistic kana tichiti realistic ngatione upenyu sezvahuri tisingadi kurova imbwa takaviga mupinyu mukomana wese akaroora ndo zvatisingakurudziri vakomana kana ari jaya chaivo hatimukurudziri kuroora kweduku kumazezuru tinoti mvana kana tichiti mvana munhu akamboziya murume akatombobara kana kuti akatombogara mumba kana kuti akangoitwa hit and run akafirwa akadii akarambwa apamba asi akatomboziya murume iwe mukomana jaya woroora munhu iyeye zvine madhenja wamumba munhu wese ari murume ane senzi yekuti ndoda kumbonzwawo kuvhura mhandara izvozvo ndo realistic yatiri kutaura mumba anoda kumboziva kuti ututumhandara tine mazama akamira uti asati andotanga inini ndomubvisa umhandara ndoda kumbonzwawo kuti anoita that sense iyoyo wamumba mako uine mudzimai wako inoramba ichikuhaunda ikaramba ichimuhaunda ende ndo pari kubarwa vazukuru vaJobho mazuva ano tunokumhenya vanofunga kuti ingirozi yakatona kubva kudenga iri kutoshaya kuti yodzoserwa nani hatitwazvona ende vana vanhasi kutika ndo vari kutotanga kuekitira munhu iye oekitirwa iye aine maindi iyoyo zviri danger kumarriage iyi manje zvine zviri danger saka we can't advise kana ari mukomana jaya chairo chairo meno kuti vane vachizozvigona sei but zvese izvozvo ndo zvatati zano panguva uinerako tichingopa advisoral words otenderedza zvataadvisa izvozvo kuzvijoinidza yega ozobuda neansi tichiri ipapo mufundisi handisandaenda pane mumwe mubvunzo tichiri pane pamabata pekuti anogona kunge ari mukomana oroora munhu akamboroorwa ozoita maproblems ngatimboendai the other side
remudzimai nokuti izvozvi kune vakatotarira chirongwa chedu vakadaro vana mai avo vakaroorwa nevakomana vatori nevana vavo voita sei kuti pfungwa idzi dziri kuhaunda varume vavo vadziflash? Hapana here hakuna zvavanogona kuita as per se. Number one, chatinokurudzira idepartment raMike Njanda ravataura kuti tinodzidzisa vanhu kubata dzimba dzedu, kuwachira varume vedu. Chakudiwa mumudzimai ari mumba Elder Kanjanda ndechaishuwira asati amumba kuti ine tikaita murume wangu ini ndinozomudai kana amumba anokanganwa zvishuwo zvaaida kuita murume wake. Akutoti sadza renyu iro riri koko achinongedzerwa negumbo, maoko ngonzi gezai ikoko, gezai patepapo. Saka ari kukanganwa juti rake. Murume anouya akabata kapepa bheki pamwe kane mbeva, anofunga kuti mai ndo mai Kanjanda vasvika, Kanjanda vasvika, mai vari baba ari kutanzana ndine pepa bheki. Unzi maswera sei pamwe kana kusanzi maswera sei, unzi pepa unzi isaya kunzi kwakuruda kuzama kuti pamwe nditambiro pamwe hauna kuzoona. Mai ndiye murume inoda kutambirwa, ongonzi isaya. Just imagine pane kunhu tudiki kunorasika madzimai ari mumba kwavanofana kuita every day kumurume wake kwaishuwira ari musikana. Chimirai makadaro tinoda kuzopinda tinozoenda kuchina toda kuya nacho chega toda kumboita china tiripo tese namai. Hatisuda kuti muchiite mwega madzimai, isusu chedu tinopinda tese takadai. Saka chiri kuuya handeipa nemubvunzo mufuti baba. Musikana uyu handadzi yangu akatoudzwa kuhama dzemurume dzakatoudzwa kunzi April muroora ari kudini, ari kuuya. Saka ndoda kuona kuti oita sei musikana, oenda here izvezvizvi mamiriro azvakaita, kana kuti zvaakuenderana nekuti ari kuzvikwanisa kuzvibhalansisa here kuti kubasa nekuenda. Oita sei because chirongwa chino akatochiteerera odini. Ini ndandichifunga kuti hazvisi kuti vati April mukati mangu mama angu kuita brush aside, ndichifunga kuti vakapa date vachitarisa kumabasa avo, nokuti vanhu ava vari kusouth vese kana vari kusouth vese, asi April kuskoroora ndekuno kuZimbabwe. Ndaifunga kuti pamwe vakatotaurirana vakatoona kuti mabasa tatora marivi kwete kunorora kutouya kumba kwemurume. Ameno kuti maintroductions here kana kuti ini mukati mangu hamusi kufunga kuti kubva kubasa kusikogara kumusha ini. Ndiri kufunga kuti muroora aroorwa kana kusikobvisa handirika otoenda kumusha kwomurume kunoratidzwa asi vachidzokera kubasa. Handisi kufunga kuti anotomba atosiya basa otosikogara kumusha kuno murume womusara kuSouth Africa achishanda. Kana zviri izvozvo ndozvataramba pakutanga kuti ana atoitwa mukadzi 24/7 wekugara pamba. Ndo generation yana baba vedu nana mai vedu yekuti baba vaishanda kubhuruwai, mai vachigara kuningiri kuwatsomba pamutare kumwe weshumba. Vozoona baba mukupera kwemwedzi vatambira, vosikovaona 2 days vodzokera futi bhuruwai. Hatisiri mugeneration iyoyo. Mamarriage ayo zvino mukangoparadzana some kilometers muchigara some kilometers away mato apply kuparadza marriage yenyu. Saka ndiri kufunga kuti inini kutaura kwese kweaudio yake kuya kusikobvisirwa nekuonekwa kumusha vodzokera kumabasa kwavo. Kana zviri zvekureva kuti kusiya basa nekutorega, I can't advise this sister of mine kusiya basa. Asi handifungi kuti vangabve vese kuSouth Africa. Panga achizonzi ndinokupa mari yebusiness, kupiwa mari yebusiness ari kupi? Ari kuno here? Ari ikoko here kuSouth Africa? Kuregereswa basa here? Mibvunzo yese yendaenda ndichitaura tine mibvunzo yakawanda. But ini mukati mangu mama asuma according to audio
pananzwa audio ndafunga kuti vane vari vese kuSouth Africa opuwa mari yezvekuita pamwe oregereswa basa rake. Saka zvimwe zvacho muzotijekesera naitete zvese zvamuruzwa zvatiri kuita kufungidzira panapa munozongotijekesera zvakare kuita kuti tonoti zvichida muchazopedzisira kubatsirwa zviri direct muri kuinbox pamuvhangeri kuita kuti zvibve zvanyatsa kuti twasa because pane mibvunzo hobho yasarira panzira handitika. So asi ndiri kufunga kuti tingopindura pamubvunzo wamamabvunza kana hati asumwe kuti kungoskororana vachizodzokera havo kumabasa avo sekuti tinoona vanhu vachiskororana kuno pamwe vachichata otodzokera umwe achinoshanda umwe achinoshanda izvozvo hatimurambidzi kuti April number one sister vedu ngavazive kuti hatisi kurambidza kuti vasaroorwe number one. Number two hatirambidzi kuti vavake pastendi pavo zvinhu tu izvozvo tiri kuti zvese ngazvibudirire ngavagone kubhalansisa kuti stendi yavo ivakwe imba sezvavari kushuwira kuroorwa varoorwe nekuti kana vachitonzwa ndoda kuroorwa vakagara vasina kuroorwa ndo pakuzohura. Saka hatikurudziri musingle lady kuti agara akadaro kana achinzwa kuti ndoda kuroorwa. Tinotokurudzira nekuti atotaura kuti ndawana umwe andida ende aradza kuti ari kuzvibata ari kufamba nenzira yekumirira kunyatsoroorwa kwakanaka. Saka ngazvibudirire zvese zviri tu. Pane pamabata pamati kana achinzwa kuti ndinoda kuroorwa akagara akadaro ndo pakuzodini pakuzohura. Imbojekesa ipo kuhura kuri papi because vamwe kwavari zviri normal kuti handisi kuroorwa hangu asi ndinombowana vanombosatisfy vanombondipedza nzara dzangu vakawanda izvozvo izvi vakatotarisa program inei vanototaura kuti vanzi ikoko hakusi kuhura kupinda bhawa anogona kutsvaga baba vane mhuri yavo vanopota vachiuya kuno iye ari small house yababa ivavo handi mazvona manje. Saka ndofunga panoda kuti eodarajana tinoti isusu chivi kururama izvozvo hazvifambi zvakabatana it's negative nepositive hazvinospaka hazvitoiti chivi kururama nyange mukatumidza mazita akanaka pachivi kuti side chick imuri kuti small house isitoiti small house inonhuwa. Ukangoona wadanana nababa vane vana vavo vachikusatisfya uri kuda kusatisfya madesires enyama. Bhaibheri rinobva ratidza kuti mabasa enyama anoti upombwe. Saka mabasa enyama chauruda kusatisfya nyama ndo mabasa enyama. Ukada mabasa enyama chivi kuva nemurume ari out there anopota achikurendera kuti ndo vanondibhadhara rendi saka ndo baba vemuno but aine mukadzi wake nyangwe asina mukadzi wake achiuya muchirara mese asi usina kunobvisirwa asingazivikanwi asiriwe ari pamutemo wokuti vabereki vako vanokuziva kuti ndo mukwasha wako. Kuhura hakusi kupinda mubhawa kana kuita commercial sex worker chete. Kuhura tine vamwe vari kugara zvakanaka vachitozivikanwa kuti ndo chikomba chake chinopota chichiuya icho asi baba ivavo vane mhuri yavo kwati vanhu nyika ino kana kuti inonzi nyika vanonzi vatadzi vanozvigamuchira sezviri normal but pamberi paMwari chihure. Vese vari kubika mapoto according to the word of God they are wrong. Munhu anonzi mudzimai anofana kuremekedzwa kupinda mumba. Bhaibheri rinobva rati no inofana kuremekedzwa zvoti tikutaura kuti nyaya dzesex kana takudzibata hadzisi nyaya dziri diki pamberi paMwari. Hadzingoitwi kunge mombe. Ndakaona dzichiremekedzwa zvekutoti Mwari vanga vachiwitinesa vachichatisa Adamu naEva. Handiti mazvona
hadzisi dzemachongwe hadzisi dzemachongwe nemombe yekuti unongona kwira uyo wokwirwa uko wototi ava ndo vaakubhadhara rendi panapa vari hani vanozivikanwa here hapana. Nyaya chinonzi marriage according to the law yenyika nebhaibheri kunge pachinjanwa inonzi lobhora kuroorana kuri pamutemo nyange vanhu vakasachata asi pakuzivikanwa kwatezvara kuti ndiye mukwasha wedu. Nyika bvisai mufundisi vakutorasika izvo mutemo wacho wakudondo kusango chaiko. Vakabva kupasisa wekuti kwanzi inini ndinokwanisa kuita magirlfriends angu asi maikanjanda havatenderwi kuataka magirlfriends ivaya vanongovasiya vakadini vakadaro. Ivo vanogonawo kuitawo maboyfriends avo ini ndikaataka maboyfriends ivaya yatomhosva inodini inosungisa. Ndobva wabva ipapo ndobva wati mwanasikana wenyimi akugona kuwirirana nemwanakomana wangu ini anditi zvisina imimi neni mukati vakatogarisana pasina mari yabviswa ezulongu vari kuwirirana urikuona hazvina basa zvekudazi chuma wati hana kudibvisira hana kudidini kwavari hazvichadini hazvichashandi wamutemo uri kuto izvozvizvi wato munyika yedu yeZimbabwe. Ndosaka bhaibheri richiti kune vasingatendi vakapofomadzwa ndangariro dzavo namwari wenyika ino. Mwari wenyika ino ndiSatani. Anopasisa mitemo yakafonyoka. Bhaibheri rinoti save yourself from this crooked generation. Zvitsaurei kubva parudzi urwu rwakakombama. Rudzi rwakakombama ndirwo mitemo yenyika ino ikudzikwa iyo kukombama. Iyoyo mutemo iyoyo handidi nekuzwa. Saka inini ndiri kunyanya kusapota ende ini ndakagara nese pamarules ebhaibheri iwayo. Nokuti tikangoda ngobuda chete nyika tinozoiremekedza pakuti iro bhaibheri racho rinotaura kuti tinamatire nyika yedu tiremekedze vakuru tizviisei pasi pemasimba asi papoiwa like mitemo yemarriage yaamo yadhakwa. Ngatinzwisise elder kuti mitemo iri kuiswa asi mutemo rules of life standards awo ndakuudzai ndichitanga ari mubhaibheri. Strangamanzi kana kuti spirit level yeupenyu kana tichida kuona upenyu kuti hwainzana here uri kufambwa zvakanaka here chinouyera isoko raMwari. Mutemo yemarriage irimo mubhaibheri. Ukaona ukatsauka iri mubhaibheri chachivi. Saka tiri kupasisa zviri. Tiri kupasisa hedu zviri senyika nekuti hativapi mhosva nekuti kana vakazvipasisa vari munyika vana venyika ino vana vadiaboros saka vanopasisa zvekwavo asi bhaibheri rinoti zvakaipa zvinofanira kuvapo kuti vakarurama vaonekwe kuti avo right. Atingabva musina kungopasirawo tete ava here masoko maviri matatu pahanzvadzi yedu hamungangoda kumuudza ngowedzera kutsinira kana pasina hapana tiende panext. Ini chada chingoda hangu kuwedzera ngechekuti inini kukurudzira kwangu semudzimai kurudzira yangu yanga iri kungoti dai vagona kuti vavake stand yavo kuitira kuti vana vagone kuwana pekugara pakanaka. Ndo kurudzira yangu yandinayo kuti marriage vanogona kupindawo marriage asi stand yavo yavanga vagara vainayo ngavaivake kuti vana vawane pekugara pakanaka nekuti vana vakashaya pekugara pakanaka upenyu hwavo hauzomiri zvakanaka. Right, muri yeZimbabwe ndinoziva kuti vakawanda vedu tinogona kuda kuuyisa nyaya dzedu sezvaita hanzvadzi yangu. Zviri kwauri sadunga munhu unoda here kuti nyaya yako igarirwe pasi wakaisa zita rako kana kuti unongotaura nyaya yako yongogarirwa pasi pasina zita rako sezvataita iyi. Saka
iwo zvinoenderana nenyaya yako. Asi chatisingadi nechatisingakurudziri mazita evamwe vasiri iwewe, kuti akazoenda kwamainhingi vanopinda chechi inonzi Nhingi vakazobatana namadzibaba Nhingi nasekuru Nhingi, izvozvo musaise izvozvo. Unongotaura kuti kana zviri nechekuita nechechi, takaenda kuchechi, andimazvona chechi wekuchechi ndobva vati, takaenda kuna mambo ndobva vati, kwete kuti mambo Nhingi kana kuti Nhingi aiwa ngatirege kudaro. Asi iwewe uchida kuisa zita rako, iwewe unoisa zita rako, hazvina problem izvozvo. Asi mazita evamwe nemaorganization nemachechi unongosiyawo zvakadini zvakadaro. Sunungukai kuunza nyaya dzenyu kuchirongwa chino pano paUtindi TV, tizogarira pasi tichibatsirana tichipanana mazano. Izvezvizvi umwe atobatsirika panapa. Saka iwewe wochingotsva wakagara uri kumba kwako ikoko uchiziva kuti uri kure, umwe ari kuUK, umwe ari kuDenmark, umwe ari kuUSA, umwe ari kuCanada, umwe ari kuSouth Africa, Botswana, Mozambique, kure nekwatiri. Asi WhatsApp inosvika, unotoisa audio yako, toiteerera panapa, toikanda mugango, uyezve comment section ichakubatsira pamusoro pekunge wabatsirika futi nehurukuro dzatinenge taita panapa. Muvhangeri kushai vanoda kukubatai, kukufonerai kana kukuisirai message paWhatsApp, vanokubatai panhamba dzipi? Namba dzangu dzekufonerwa kana dzeWhatsApp dzimwe chete idzodzo, nematext zvese nematext vanondibata ipapo pa0773 452 547. ndokumbirawo mungodzidzokorora futi 0773 452 547. Right. Ava tichazotaura zvakawanda kuti muzvinzwisise, asi ndinofunga kuti vanonzwa nevane nzeve dzekunzwa, kwete dzedecoration dzaitaurwa paya panonzi vane nzeve dzekunzwa vanonzwa, ndedzemweya. Munofunga unotozviona wega kuti panapa tiri kudhila nemunhu waMwari ende akadururirwa uchenjeri naMwari, ane chipo chekubatsira counseling nekuparidza nekudzidzisa. So sunungukai kuvabata, sunungukai kuvafonera kana maita maproblem. Zvikuru sei muri baba namai zvakanyanya kukosha, mobva mavabata. Isusu zvatinoita tinogona kucreata group renyu, imimi muruda kubatsirwa, nesu vacho vanenge vachikukanzelai, totaurirana nyange muri ikoko. Andimazvona kune vakawanda vatakaitira izvozvo ende zvichitobatsira. Right. Musakanganwawo zvakare kusubscribe paYouTube channel yavo inonzi Friends of Jesus. Chinjwa Friends of Jesus Crusade Team. Friends of Jesus Crusade Team. Anditika ndiri kuisa link rechannel yavo mucomment section. Panyaya vese kana mwakanganwa kana matadza kusecha zvakanaka, link rechannel yavo ririmo mucomment section pavideo redu rinoi. Unongodzvanya link obva undobaya subscribe kuti zviite zvakanaka. Right, kwanhasi tinombogumira pano. Tinongoti sekwazvose, don't forget to subscribe to our channel Utindi TV, kuti Utindi Dr. Thickness, kana kuti kukovhu shiro, kuti kana washuwa zvikovhu unokumhanya pa Utindi TV. Fear not, sin not. Bye bye. Wagomana, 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 uyai muone zvaitaka television. Utindi TV yashata, otende, otende, Utindi TV yababa kanjanda, uyaikane muone eutakanja waya waita mukurumbira neUtindi TV hamakan komana eta makumbo zopambiswa wasina vana vavakuwana
wasina varume vororwa nekuburikiza neterevhizheni. Utende, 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 utende baba, nesuo tasimuka.